Ngatisimudze maoko edu mudenga. Ngatisimudze maoko edu mudenga. Pukutira maoko ako wakadai. Uzipukutira maoko ako wakadai. Shevedza zita rako. Shevedza zita rako. Taura uchiti zuva ranhasi. Baba muri kudenga. Mandidzorera chipo changu. Chandakatorerwa naSatani. Achishandisa muvengi ari pedyo neni. Zuva ranhasi. Mari yangu yadzoka. Laki rangu radzoka. Upenyu hwangu hwaita. Nekusangana kwandaita. Nenyenyedzi yedenga. Yakatumwa kuponesa ini. Nezita raJesu. Amen. Baba ndinoda motoka. Ngatisimudze zvakare. Totambanudza maoko edu. Uzi ngatitambanudze maoko edu. Baba ndinoda motokari. Ndinoda basa. Ndoda kuti kambani yangu ifambe zvakanaka. Ndinoda kupinda basa. Ndoda kunotanga business rangu. Kutanga mangwana. Basa rangu. Rakufamba zvakanaka. Basa rangu. Rakutanga famba zvakanaka. Kutanga mangwana. Mari yangu. Makastoma angu. Akutanga kuuya kwani. Ngatipe chipo chokoni. Zvanga zvakavharwa naSatani. Zuva ranhasi. Zvavhurwa. Ngatipe chipo chokoni. Ndichada kuti mumwe nemumwe ari pano. Ndichada mumwe nemumwe ari pano. Aende kunogara pasi. Asi paunogara pasi. Unonyatsa kugara panzvimbo yako wega. Gara panzvimbo yako wega. Usawana anokukanganisa. Harongambole. Haleluya. Handina nguva yakareba ndinemi. Ndatumwa nguva pfupi chete. Ndikarebesa nguva. Vamwe venyu munotadza kunyatsopona zvakanaka. Asi regai nditi vana vemhangura. Inini panapa pandasiya rugare nemakomborero. Ini pano ndasiya rugare nemaropafadzo. Uyai muzonokora mudye umambo. Ndoda kuti ndisati ndaenda kumberi zvakanyanya. Munhu wese ane mota yake ari pano. Anofana kuti asimuke.
Ndoda kuti umhanye unobata mota yako. Ndoda umhanye unobata motokari yako. Ndoda kuwedzera dzimwe 5 ipapo. Ndoda kuwedzera dzimwe 5 ipapo.
Ngatipe chipo chokuombera tichitenda. Kana uri panapa. Kana uri pano. Pfungwa dzako. Hana yako. Muviri wako. Zvese zvauri. Ngazvive pandiri pana. Ngazvive pana ishakano. Kana ndapedza. Iwewe wenda kumba kwako. Uine rugare. Kana wasiya ng'anga yako. Nevaprofiti vako vekunyepa. Venhema. Ndeve kwako. Iyoyo. Nekuti uri pano. Pfungwa nemoyo. Ngazvive pano. Imbotorawo ndangariro dzako. Wodzisa pedyo naIshe. Ndokwanisa kuita zvandakatumwa. Nababa vavo. Kana vapedza. Ndobva ndaenda. Amen. Tirowirirana here. Baba imi mondiregerera simukai. Vari pasage nemi. Manzine mweya mutsvene. Mberi kwandiri kuenda nemi ndichinamata. Mberi kwavari kuenda nemi muchinamata. Muchanetsa kusanganira munonamatira. Manetsera muchaita ndeku. Muchatadzisa vamwe vanhu kunamata. Kubudikidza nemashoko nokuita kusina kunaka. Nemazwi enyu. Ndiri profita. Ndakasiyana nevakomana venyu munonamata. Ndakatsiura vakadhoza. Kana muchida kuwina. Endai munonyarara muda vanhu chete. Mawina. Amen. Izvezvi zvidati mundunganidzire vanhu. Mubhangeti. Ndiuye ndivaudze. Kuti mari. Ukatengwa nemari. Watirasa upenyu hwako. Asi ukapiwa mari naMwari. Watenga upenyu hwako. Ndikauya ini ndikakupai mari. Mari iyoyo yaita rugare kwamuri. Asi kukauya vampire richibva nekoko. Rikauya richipa vanhu mari. Ichava ngozi mari yomusha menyu. Ndinotaura pamunoda ndozvandiri kutaura. Endai munotaura pamunoda ndozvandiri kutaura. Ndakaudza vamwe nezuro. Ndikati pandaifamba so. Kune varume vatatu vanga vari kumberi kwangu vachimba vachiti. Kagenyika Johani. Pavanga vachimba ndandi nevarume vanga vaine tambo. Handisi kuimba Johani akatiza kumasowa uya. Akazoenda kunogadza midzi. Johani kana mubwanga arimo. Kana ndimbe ndikadaro. Kana mbuku kuna Johani 14 verse 1. Saka wandiri kuimba hosu ndio mbuku ere kana kuti Deuya haifamba. Saka usandipe anza.
momira mwedzi mitanhatu 6 months. Momira mwedzi mitanhatu 6 months. Muri mupostori church. Muri mupostori church. Uya iri ndinokatanura udare ndinoisa. Ndinokatanura udare ndinoisa futi. Nesuro ndakatandanisa amai. Ndakatandanisa amai vai. Ndakakutaura kuti ndine ziso rinoona. Ndine ziso rinoona. Izvezvi ndine vanhu vakapfeka gamendi rinyenyedza. Vanhu vakapfeka gamendi rinyenyedza. Asi vari vasori. Asi vari vasori. Vanotapa nhau dzangu panapa. Vanotapa nhau dzangu panapa. Foto. Ukatapa nhau yenyanzvi. Uchienda nayo kune dofo. Inongonosvika yoita dofo. Inosvika yoita dofo. Manizwa here. Kupedza nguva. Kukupa gungwa neruoko. Indiri gungwa renyika. Izvezvi kana madzokera. Nhasi musadle nyama. Mangwana idyai. Tekenyai nyama maningi. Asi nhasi ndaisa mutauro. Mukati meropa renyu. Ndiri pamhondoro pabhinda apa ndakaimba ndichiti. Ndidi pamuromo parunandi. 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 Izwani kutaurira panyika pano. Nyika ino ndakaipiwa nababa. Endonotaura nevanhu. Ichokwadi ndimi vanhu vacho. Vandakanditaure navo. Masvinzwa. Inzwa ndikutaurira mamudikani. Kambani yako yakabroka. Yavhurwa nababa vandituma pana. Kambani yako yavhurwa. Mota iyi. Ikambani yako. Kana nditaura basa randakatumwa ndinoiona. Nekuti upenyu hwako. Wakatenga mota nerudo. Endai munoramba muri mudare panzvimbo yamuri kunamata. Endai munoramba muri mudare kunzvimbo yamunonamata. Ndangopiwa mashoko iwayo. Ndapiwa mashoko iwayo chete na Jehovha. Ndapiwa mashoko yana Jehovha. Ina handidi mudare vanoti kana ari mudare. Anotaimira vana vesangano. Anotaimira vana vesangano. Vana vesangano vanokuda nokuda nekuti ndiwo mukuru. Zvasvika here. Don't take advantage. Nekuti wakaitwa mudare. You are supposed to respect each other. Handinika. Vese vakaswa nemweya mutsvene. Vanoda kuremekedzwa. Ndenge ndichiona zvangu. Ndisimbise basa renyu baba. Kambai muri dare. Ipapo ndo pakavhara rufu rwenyu. Ndopane kodzero kuti munamate mukudze Mwari. Weya patoni. Imi vamwe vese chimbomirai. Chimbomira unoimba zvangu. Imi vamwe vese vadare. Vamwe vose vadare. Musazotya mweya mutsvene. Ndapfeka gamendi. Nyango uri kumba kwako ichika mweya mutsvene. Zvinotaura rudziro kunamata izvozvo. Handika ndizvozvo. Zvinotaura rudziro kuna sei? Sei? Munhu usatye mvura. Waione ichiuya so. Gara wagadzirira. Kuti mvura painouya. Inokuona wakanaka. Ndozvinoita munhu anoziva Mwari izvo. Haleluya more. Haleluya. Apa vanenge kusimukai. Ndaona maparara. Asi rufu rwenyu ndorotsaona ya motokari.
taona motokari. Muchironga rwendo rwenda kudhorobha. Muchironga rwendo rwenda dhorobha. Handizviziva kuti munogara kumusha here. Asi ndaona muchironga rwendo. Muchironga rwendo. Mazuva ari pamberi. Mazuva ari pamberi. Nokuenda kudhorobha. Nokuenda kudhorobha. Muri mukati memizira muchenda muchenda. Muri mumotikari isiri yenyu. Muri motikari isiri yenyu. Matobhadharawo mari. Matobhadharawo mari. Ropa muri kufira ipapo. Ropa muri kufira ipapo. Towards Christmas. Hallelujah. Aiwa. Nasi ndikakupadzisira chasara rufu rwako. Andirabe nichitsanangura tsaona. Pane murume. Pane zita riri kudonha kudenga. Pane zita riri kudonha kudenga. Ndovanhu vandiri kuda. Vamwe vese koperai baba. Vamwe vese koperai baba. Garanaka kuona dzevamwe. Garanaka kuona dzevamwe. Chaitona mwana waumwe tendani. Chaitona mwana waumwe tendani. Izvi nditende babava. Babava ndanzi. Vari kunamata chechi nemoyo wose. Imokomana kasirai kye. Unotadzira kuvhura uro. Unotadzira kuvhura uro chi. Kukundwa nechidhakwa. Chinoti chikanwa doro racho. Chikange chadhakwa. Chinozvimbira. Urombo ukuru kufa kurashwa. Yatopedza sogara zveipasoska. Hallelujah. Hallelujah. Chirundu. Ndanzi ndiise dare rechirundu. Simukaitona vakomana vechirundu. Simukaitona vakomana vechirundu. Simukaitone. Tambanudza maoko enyu kuno kudai. Tambanudza maoko enyu kudai so. Mbomira maito. Timbomirai. Takupedza. Takutogara hangu pasi. Takutogara zvangu pasi. Musanyanya kundiimbira. Musanyanya kuvaimbira ishe. Zvakanaka. Simudzisa ruoko rwako iwe. Simudzisa ruoko rwenyu baba. Iwewe wanira kurudyi ndingoda rekurudyi. Rekurudyi chete. Iwe ndiwe chairman iwe. Iwe ndiwe chairman iwe. Yapano. Yapano. Kasira manya don. Manyai don. Iwewe uruko iwe. Imimi baba imimi. Ndimi organizing secretary mchirundu. Ndimi organizing secretary mchirundu. Manyai baba. Iwewe. Imimi. Ndiwe coordinator iwe. Ndimi coordinator. Manyai kumabana. Yakuda mbatwe mari kwakazuku. Vakadzi vechirundu simukai. Vana amai vekuchirundu simukai. Kurumidzai toni. Simukai mumire ikoko. Simukai mumire. Wanotora chigaro usati Transport manager uyai kuno. Manya toni. Manyai. 1 2 3 4. Transport manager. Ndoda kuti unditaurire kuti pauri kuya kurombeko. Muri kuya muri pavangani. Mobata nemuzambia umo. Handidi izvozvo. Makorokoto. Baba mapona Jehovah ati mapona. Taona ichaoneka. Muridzi wemota. Ikoko imotobuda motarisa so. Vanonokubvunza. Vabuda mutaona here. Seisaona ichaitika. Munhu achange aine motikari anenge aine mushonga. Saka haugoni kushandira munhu ari kure madzibaba. Munonyeperana. Isai chibhabhurika mungama bhabhurika marikutise. Ndinowedzera nzara. Saka
Uchakwira nokuda kokuti uchashaiwa meso ekunyatsa kudini kuona saona ichaitika asi wewe aufe wafa yokubhejera kana ndazodzoka ndakuprofita rufu rwako zvinenge zvanaka saka iwewo rufu rwako uchaita zvokuprofita kuti baba chifa izvenyu. Amen. Iwe ndiwani? Koi wewe? General Secretary. Ndiwe munyori. Anoronga. Iwe ndiwe secretary kwewe? Ndiwe chairman ka. Vanhu vaMwari ngwe kunamata yakwani. Pane mutungamirira kati. Ngatichengetei mutemo. Tikomborerwe pano. Ngatisiyei makuwa. Ngatisiyei kuvengana. Chechi yedu yeJohn the Fifth of Africa. Mozambique iriko. UK iriko. South Africa iriko. Zimbabwe yatekeshera nyika. Botswana na kwese tiriko. Vanhu vaMwari handei kumusangana. Tisu tiri kudiwa takamirwa nenyenyezi. Ayo vanhu vaMwari ndapedza kuparidza. Mogara zviri pasi. Mukaiswamo omwe nomporofita marasika. Mukaita vanhu vemporofita madyiwa. Munodyirwa ipapo. Unosara uri munhu womporofita. Usara usina chawinacho. Unozoona vanhu vane mweya. Unenge wakashama. Nunzi dzotopinda mukamwa. Hauzvinzwi kuti nunzi dzapinda mukamwa. Nokuti unenge une nyaya yako. Yaunenge uchifunga. Ndakavimbisana nemi. Ndakakomana kugara. Chicha ndakavimbisana nawo. Profita anochengeta. Hangu ndakatumwa na Jehovah. Avafe nenzara muri. Isai mari yanyu muhomo. Mupe profita acho. Mozoya monitaura. Komanda kwakudeka. Ndakachengeta profita. Chiko chandinacho. Ndakuteurira. Wana chaunorera. Mweya wamataritari, mweya wamahefa, mweya wapurangada, mweya wokuuraya, mweya wongozi, wokumukira varungu. Mweya usingade kuti chechi kuriende kumberi. Muprofiti unogara pasi achirapa Afrika. Anochengetwa newayi. Munozoya ndo masho amunofana kuuya nawo muchizondikona ishemprofiti kuchengeta asindafanenza chichikonzero ndobva ndaina yabvuza kunare chizambukore maIsraeri ndinenge ndagara pachitsuwa chepatimosi ndotarisa zambuko rako chatadzisa kuti munhu ayambuke chii. Ndapedza. Zvigaro zvinokosheswa. Uyu ndishefu wenyu. Akakutumai basa. Musati. Inini ndakakukurira makore. Zvaonekwa nekudenga. Handikandizvo. Moresanai muchinogara pasi. Mazotora zvigaro kuno. Chenda munotungamirirwa nevaruma. Natenda gara pasi. Watopona baba. Wachengetwa so. Inani tauri chinu. Anditaura chinu. Andisi murume oyo anongotaura. Andisi murume anongotaura. Ndamu ndakasiyana nedhamu. Ndakasiyana nedhamu. Ngungu. Nditambe ndichida. Ndapedza wayambuka. Ndapedza mayambuka baba. Endai munogara pasi. Moronga mole. Haleluya. Maoko mudenga. Motangu Stand yangu yene saraja. Imba yangu yene saraja. Yangu yene saraja. Ana makwenda kunosenza. Igondirangarira kutaiwa.
Yes. Ndaona uchikatanurwa game. Nekudenga. Jehova akanditi. Pamuroma. Pakatadzisa nyika Kunamata. Kuti murume. Wasinzwa ka? Zikama. Ndozandaudzwa baba. Ndonogara pasangano. Kunamata. Siyana nenyika. Hauna chaunwa. Vanhu kumusha kwapera. Wasara ndiwo. Izvezvi ndaona chakamirira kudya iwe. Vanhu kumusha vapera. Ndati vanhu kumusha vapera. Kuti wa. Unotozviziva kuti kumusha kwedu. Vanhu vapera ndatosara ndini. Ko pakanzi rufu arufa ndiani? Nditaurire. Rufu arufa ndiani? Hauzviziva here vanhu vapera? Chakakuda patizokatiza rufuka. Masara angani? Vatatu. Atofa omeni. Wasara ndiyo. Noa mutezi. Mimapukela. Mira imakadana. Ndane ngachindimisa basa ya. Kama natumbira yoda ine. Mashiro kwangu. Unamatira kupi namatira. Unamatira kuchinoi. Endai munovaka chinoi. Usafukidzira panapa panovaka chinoi. Mvura yemunomangura ainaye kuchinoi. Wasinza madziva. Enda munovaka sangano. Yekuchinoi. Siyana nevanhu. Munhu anotaura zvanoda. Munhu. Wasinzwa? Danzi. Enda kuchechi toka kusvika kuchechi. Kana unochanga kuona. Maoko. Ai baba sumukai. Chinonamata chi. Muviri. Nepfungwa. Yabani. Chinonamata ichi. Pfungwa ndo dzinonamata. Pfungwa ndo dzinoita sei? Ukada kudya zvemwe yamutsene. Ita zvinodiwana baba. Haleluya. Msimari bana. Kwenda baba wanakuya. Aifanonga ari pani. Tirikuona tsamba red. Yakanyorwa zita rako. Tirikuona uchitambidzwa. Tikuona muchitambidzwa so. Abati pudza tsamba yandiki. Apasa ndapedza. Apasa ndapedza tsamba iyi. Yakanyorwa nezvitsvuku. Tsukuru kumadzibaba. Adini? Arikaniko? Ndambanza makwe.
Andakupai mumaoko enyu. Andakupai mumaoko enyu. Zvinoda kuenda kunochengetedzwa. Zvinoda kuenda kunochengetedzwa. Amen. Tsanangura upenyu hwenyu. Amen. Adinana achachengetedza tsananguro. Achachengetedza tsananguro. Achachengetedza pano. Usina kunzwa pano. Usachengetedza tsananguro. Usina kunzwa pano. Unochengetedza tsananguro. Wanzwa babi? Ndonhaka yako iyo.